Nezuro manheru mimhanzi yemuzimbabwe yakaputika. Kwaive nechippers cup clash, damba refu raJah Prayzah uye konzati yaWinky D tete atete. Mhuri yezimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwewo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Usiku hwapfuura hwaive humwe hweusiku hukuru mumusambo wemuzimbabwe. Kune rimwe divi kwaive nechippers cup clash, iyo inodaidzwa zvakare kuti Sting Cup Clash, iyo yaiitirwa kuHarare City Sports Center nevaimbi veZim Dancehall vaitatsurana. Ichipa chikuva kune ma-upcoming artist nevaimbi vanozivikanwa muZim Dancehall. Nekune rimwe divi Jah Prayzah aiparura damba refu rake idzva richangoburwa rinonzi Ndini Mukudzei. Ukuwo Winky D achiitawo mutambo wake wanga wakamirirwa zvikuru weTete Atete concert, uko akashamisa vadzigiri, mafanzi ake nemusic video itsva. Muguta reHarare mainge makazara mimhanzi uye vatsigiri vaifanira kuita sarudzo yakaoma yekuti voenda kupi. Sezvineiwo as usual, vateveri nemafanzi vatotanga kuenzanisa hofori mbiri idzi, zvichimutsa nharo dzekuti ndiani mukuru. Some say Jah Prayzah brought unmatched energy with his album launch, while others argue that Winky D's stage presence stole the spotlight. With questions like, who has more fans? Who nailed the stage? Who is the king of Zimbabwe music right now? Whether it's Jah Prayzah's army or Winky D's ghetto defenders, these two are not rivals, but fans are comparing everything from crowd size to stage presence. Thank you, Winky D and Jah Prayzah, for blessing us with good music.